Iye ndokutaura kwake kwakuita asi handina kubvira. Akurara mumba mupi uyu naamai? Murume uyu akatobuda mumba mangu akatiza akurara mukicheni kani. Makaudzana. Kansela vanozviziva vatomuzviziva. Kansela, kansela hamuna sabhuku here? Ndavana vaitambisa foni ndovakazoisira iye pamusoro. Saka chokwadi ndechiba. Mwana akati vana akati baba. Havana kwasitorina mhosva kuya because vana vakangodhilita zvavakadhilita mufoni mangu vakanyarara. Saka unongaisira ndibaba. Ndova ndakaisira nekuti vainga ndakavanga ndichinanga. Imi makanzi muri kuhura kunova maisa pii? Kana mukadzi taurai tinzwe baba mukutaura zvamuchada mukadzi taurai tinzwe. Ndakapiwa bota rechekutanga. Mapedza amai Handisati. Handisati. Taurai. Pamusoro. Ini ndakapiwa bota nemudzimai wangu uyu. Kozoti eh, chakaitika kuti patova netime ndadaro ini ndakaenda kuna kuna kanzera kanzera akaitonga ndikaendawo kuna kuna amwanga amwanga vakaitonga vakaitadzirira saka izvozvo ndozvikuita kuti vanhu tigare tichingonetsana Kansela wenyu ndiani? manyara Alright. Eh. Kozoita pakazobvirira nyaya kuti tizonetsana kuti baba vazouya. Inini ndaka ndakabomba mombe dzangu ndichidaenda kunotema poo rangu nokuisa chilaiti changu. Ndobva ndadii? Ndobva ndabuda nemwana tichiti tiende kunotakura chilaiti. Saka ndakuti ndibude ava ndopavakati inini ndiri kutoenda kushamba. Ivo vanga vari somewhere souko ini ndiri kuno. Ini ndiri kuenda kushamba. Ndikati ah, ko imimi muri kuti muri kuenda kushamba. Ini ndatora 2 hours kuseri kwese ndakagara nevana apa. Hamuna kana kumbobvira makaita sei mauya kotaurawo neni kuti chamuri kuendera kana kundikumbirawo kuti ah, imi ndiri kuendera zvakati kushamba. Ndizvowo here? Hatina basa newe. Oh, hauna basa neni. Saka mukutaurirana kwataita ikoko ndopakaringa foni. Foni tata nenguva tichinetsana yakaiswa pini. Madzimai, ndikukumbirawo mubvise chii? Mubvise pini dzenyu idzi. Madzimai vaye vairamba. Ini handibvise pini dzangu. Madzimai, ndikukumbirawo mubvise chii? Mubvise pini. Vairamba. Saka zvadaro ini ndobva ndikati aiwa foni yangu ndadii? Ndatora foni iyeyi. Pandakatora foni inini ndichiti ndibude ah, ndopakatanga hondo. Ava vakabva vauya vachimhanya vachida kuita sei? Vachida kurova inini. Apa ndakagadzika demo rangu riye randaidaenda kunotemesa chipoo changu chelight. Vakamhanya ndobva vanhonga demo rere. Inini risati rasumuka demo rere. Ndobva ndakasika kudii? Kuchimbidzira demo rere ndobva ndaribata. Takakikiritsana. Shuwa takabata demo rere. Kusvika ah ndarowa chibhakera ichi. Vandachinzvenga. Nyapfere ndopakachimhanya achitora chi demo. Akatora demo ndobva ragadzikwa. Ndikati ah, ko mukundiroverei? Ndakabatwa so hembe yakabvaruka. Hembe yakabvaruka hembe yese kusvika yabvaruka hembe. Paruka pese apo pakadambuka hembe iyoyo. Ndobva ndazodii? Nyapfere anga ari pakati pedu apa. Inini ndikabata, ivo vakabata. Tikupushana, tikupushana, tikupushana. Right. Kusvika vandisvipira. Vachindisvipira. Ndakati ah inini Nyapfere apinda pakati avabata manje ndobva ndabuda. Ndakubuda ndichifamba. Ndipo vakamhanya kunhonga kamupini. Waona kamupini kaya kaya. Vasungudza kamupini. Apo vanhu vese vamira. Vasungudza kamupini kaonotorwa ini. Nyapfere, vasiye vapedzese. Hati vauya kundirova. Siya vapedzese mukampini kacho. Nyapfere ndopakabata. Kuwasira demo wapedza. Nyapfere ndopakadii? Ndopakatora chi paakatora kampini kaya kaya. Ini ndobva ndakubuda nefoni yangu iyeyo. Ndobva watanga kutukana. Duzvi. Vakumamisa. Vachitukana apo village rese rakadii? Vaitukana. Vaitukana inini. Da kumamisa kunonga udzoke apo village rese ramira manje riri kudii, riri kunzwa. Ndikati, "Oh, ah, alright." Vakundimhanyisa, ini ndikutofamba kuenda kukamusau, kukamusau kwandaenda nako. "Ndipe laini rangu, ndipe laini rangu." Saka ndati, "Aiwa, foni ina handisi kukupa." Bva ndati, "Laini iri right, unogona kundisungisa, handisini ndakaritenga." Bva ndikaburitsa foni yangu muhomwe, bva ndadzora chii, bva ndadzora laini rire, bva ndaita rokukanda. Ndakusha kuti, ah, hondo inoramba ichidii, ichitanga. Ndadzora laini, ndakanda, ndobva ranhongwa laini rere, indobva ndaenda. Saka iyo yapera, indobva ndaenda zvangu. Ava manje vasara mangwana, ndizoona atezvara vaita sei, vauya. Vakauya atezvara, inini ndakabuda, ndaenda kumombe, ndatora mombe dziya dzanonoka kuvhurwa. Ndatora mombe dzangu, ndobva ndaenda kunodzimwisa mvura. Saka kuya kwavakaita ivo yamangwana yacho, vakaita zvokumhanya kupi, vakaita zvokumhanya kwekuenda, akaenda kudhemu komwisa mvura. Vakaita zvokundichimbidzira, taura kuti tisangane. Bva ndati, "Ah, ndikuita sei? Ndikuya kumba, ndikakumhoreserei parodi. Ndikuya kupi? Ndikuya kumba." Ini ndobva ndaenda kunomwisa mombe. Ndaenda kunomwisa mombe, ndobva ndati, "Mukomana, chitora mombe idzi, uite sei, uende nadzo kumafuro." Ini ndakuita sei, ndakuenda kumba. Atezvara vauya. Ndichingosvika pamba, ndichingoti svikei pamba, ndopa ndikawana atezvara vangu namai natara vakagara vari. Makunopedza. Mati? Makunonopedza. Ndopa ndikawana atezvara vangu vakagara naamai natara, vari kunyora zvavari kunyora. Ndakangoona vachinyora, so ndiri parefu, ndati, "Chii chiri kunyorwa chiro?" Kuti handina kuzvidii, handina kuzvitarisa. Ndatati, "Ah, pane nyaya." Ndobva ndabuda. Ndakabuda inini, ndakaenda kumashopu nechigumburo, nechigumburo. Ndobva ndasvika kumashopu, vandatenga drink rangu. Saka ndakasangana navo kwainona, ndobva ndakasangana navo parodi vachinditi, "Ah, tafonewa kupi?" Ndikanga ndatoramba kudzoka kupi, kudzoka kumba. Ndikadai uko handisi Alright. kudzoka. Nyaya yangu iri pano. Makanzwisa nyaya yake. Madzimai adzari kuramba bonde. Kutidzokorora nogona kutangidza. Isu ndomusoro nyaya wataona unopoindi yako izvo, ndizvozvo. Ambuya kuramba bonde. Tema. Nokutema ndiye mashure, bonde ndoshasha. Ngatimbonzwawo side rama. Ini ndoda kunzwisisa. Samuel akanzi chii? Handichada mukadzi. Handiti ka? Saka imimi musapachike murume wemashoko. Iwe zvawakanyoresa kuti izvozvo ikati uri pane pauda kubatsirwa. Kana ukanyora une hasha. Pamusoro. Ina ndichada mukadzi. Amai handichakudai. Kana hauna kugadziriswa. Uyo ari kutaura handina mukadzi, asi togadzira kai. Ndopane nyaya. Wazvinzwa chamani? Zvinhu zvese zvawazvita nehasha. Handiyozvo. Pamusoro wemama, ina handichada mukadzi, ndinoponderwa. Nechikonzero chii? Amai hanzi handichakudai nomurume wenyu, munotiwa kudii? Pindurai mega. Hanzi musha wangu ndikuda. Makazviita achitenderera, makazviita here? Hamuna kubata mupinyi? Pane pari kubata baba vazanyatsova pane musoro pepini yefoni. Uye muri kurambira pini yefoni sei, mababa? Pamusoro, ini zvoshuwa ndakaisa nechikonzero. Baba ava, ndofunga ndine nyaya yakambutukwa muno yemwana wangu akamitiswa kwazvakati. Mwana uyu, iva vakabudisa muromo wekuti kwazvakati achengeta ichi mwana wedu. Mukwasha wangu inini pachezvake haana chaaiwana. Baba vake ndovanga vatova suppose kuchengeta chi mwana. Amai. Saka ava baba Amai. Musakonfuzwe muno. Ngatonge nyaya yechete. Ini handikonfuzwe. Amai, hanzi handichakudai. Chete. Imimi mabvunzwa mubvunzo chete. Nokuti pabvira nyaya yese isapinde mufoni. Nokutaura kuti mwana kuenda kushamba. Handizvo? Nokupa gota komana. Makaisirei pini? Pindurai murumo. Asi kunzwa nyaya yemwana. Wozi mwana haamuchi nyaya. Maida kuvanze chii? Ndaida chandaida kuvanza. Ndaida kutaurira ava kuti vabude chokwadi nekuti vaidini ndikuhura nazvakati. Kuru vakatosvika shoko rababa vangu. Makaisirei pini? Pini ndakazodzisa ndichi. Kana imi mamusingahure nazvakati. Makasadii pini. Makaisirei pini? Pini ndakadzidzisira nechinangwa chekuti orera muromo wakaramba wachikuburitsa. Ndobva ndati ndiri kusvika mandichindibata uyezve vane vanhu vavo vavaitaura. Hande panyaya. Imba yenyu ndogadzirisa uye haachada uya munoda kugadzirisa. Makaisirei pini yozofamba. Reason yazvakata haisi nyaya ingaisirwe pini. Kana murume wenyu maiziva kuti kufamba zvakajeka. Maingosiya kafonenya. Ndiri kuzvinzwa zvamukutaura. Pini ndakadziisa handina kudziisa panguva iyoyo asi ndakatosvika pane pane nguva kuti murume uyu Pini inoisirwe mufoni. Inini chekutanga ndakadzidzisira vana vaitambisa foni ndakadadzidzisira iye pamusoro. Sachokwadi ndechiba. Mwana kati vana kati baba. Havana kwasina mhosva kuya because vana vakangodhita zvavakadhita mufoni mavo kana nyaya. Saka unongaisira ndi baba. Baba ndakaisira nekuti vaita ndakavanga ndichinanga. Imi makanzi muri kuhura kunova maisa pini. Pamusoro ndingopa mukana. Taurisai mukuru. Vaona amai vakutenderera vakaisa pii pafoni vakaisa pii foni vane chinangwa chavo Ndakandida kuti nditaure kuti amai ava vakangotaura chokwadi chiri pachena kuti inini ndakaisira pini murume wangu inini ndakaisira akabvundupirika ndiri kuvhara hure hwavo hwakutotaura hure handimboisira akabvundupini pasina chimwe chinhu chandinenge ndinacho mufono kana ndakanzi ndiri hure kana ndakanzi munomakuwa kana ndakanzi chini ndisina ndinorwadziwa nei ndinongovapa kuti ndiye murume wandakagarira pini kuvanza hurema mwanangu ndiri munhukadzi asi pini kuratidza kuti pane chinangwa amai ava Ai kumira kupindura amai. Itaipedza ke. Iye ndokutaura kwake kwaabida asi handina mubvunzo. Akuraramba mupi nhama. Murume uyu akatobuda mama vakatiza akurara kuchenekana. Makaudzana. Kansela vanozviziva vatombo. Kansela hamuna sabhuku here? Makavaudza here atezvara kuti ndezvinoitika pamuri vakataura vamwe. Mirai, mirai. Isusu ka tine vanhu vatinoshandisa. Kana tichitonga nyaya idzi guys. Dzinongotibata nyangwe tikadzivhika but dzinozongosvika patira kuti dzisvika. Unogona kuuya muno muchikoro wakahwina ukapedza waruza. Sabo, ndaona matarisa pasi panoita izvo. Taura zvakuda kutaura. Inini handinei nezvemumba mavo asi kuinzwa inogara kanotaurika inokutanganasi izvozvo handinei nazvo nokuti muroora mwana Aiwa. Vapepi. Vapepi. Ngatinyararei. Pamusoro. Munonzi ani mukuru wangu? Inini ndinonzi VaShongedza. Shongedza. Ndiri pa head. Pa pa Robin Mufaka kuti pabatani pabatanai pa Hastings. Hastings. Muri sapo. Ndiri sapo. Mazvinzwa kai? Andi sapo. Ndiudze zvamunoziva pamusoro pemhuri. Eh, inini vanhu vanonetsa changamire ndini mugadzirisi kuumba musha nhau dzavo dzazoenda muno madzinoenda eh, ndinongonzwa dzeimba kuti vakapanana imba ndikati kwaidza dzisi dzangu eh, nyaya yakazoitika iyoyi ininiwo vakazoiita ndisipo ndanga ndiri kuvtc kwakune musangano eh, workshop neflorence chicommission saka tiri ikoko ndazodzoka zvikachinzi imi madzoka vavadzimai vana veinovakukonza ndakati chachii futi zvikachinzi ameno ndikati haorit ko zvino zvakazoita se vazogadziriso vazotakanutswa zvinosavatakanutsa ndikati vachauya eh, munhu wandakaona ndiye kwakumasefa vachinzi baba naangafa nomudzimai ndikati chii chaicho ugari hwenyuka uhu hunondinetsa chaizvo tinoita sei orit ndichaona kana muroora asvika toona kuti nyaya dzenyu dzingagadziriswe sei apa ndanga ndikuti vakuda kuzotsanangura kuti ndichaitumira futi kuna kansela kuya uko nokuti muzukuru wenyu right ambuya havana kuuya toita sei ndichidaro ndakabva ndatumirwa mwana zvikachinzi atezvara eh, vari kukudai amukunga irei ndobva ndaenda ndaenda kudaro shuwa atezvera amukunga yonga varipo eh, varipo vakati ndauya inini kuuya kwandaita eh, inhau yovana yamunogara chiza vanogara vachirowana ndikati shuwa zvachinzi inini yezvinezvi ndikuda ndikuda damage yangu mwana wangu akamutora iri mhanda eh, ndikuda damage ndamutora yandikuda vababa ndikati wo eh, hatina kutaura zvakawanda eh, negupuru tape uyu uyu hamino kuti mapiyanguo zvamubata zvikachinzi baba nemikoma huyai kuside Ndachinzi shuwa taenda kuya kuti ndikuda kutovapa guku. Ndakati no, nyaya dzamuri kuita idzi dzokurambana idzi hadzina kunaka. Eh, akati inini ndoita sei? Ndagara inini ndichitambudzika. Right, tadzoka paye. Eh, ndikati zvikachinzi baba uyu apa guku mukadzi wake akuti handishandi. Zvichinzi ngaape mukadzi wake unobva apiwa. Right, vapiwa kudaro. Eh, Hakuna kupedza. Ndakuda kutopedza manje. Eh, nhau yanga iripo imwe yacho ndeyekuti ndinoda damage ndikati inini mari damage ramuri kutaura kudare kwamambo hazvitendere sei ndadaro mwana unyakwa uyu mutemo unonga wakuti mambo ndiye anofanira kuenda kupedza chii nyaya iyi tikangoiita chete pana ininiwo futi ndine mhosva ava akati ndikuda gutoro rangu vakaida ndiani akati ndikuda chete chitemeji rangu ndobva akanda ka kasanzu kunokomana kachinzi iwewe unofanira kuziva zvaukuita iwewe ini a ah, eh, mukomana anopakaipa avaroora ndobva aburitsa mumwe mukuti pamusoro uyu eh, uyu akatora mombe yamandibha muchimwe chapfuura akazotora mombe imwe yamudhibhisi dzimwe nyaya idzi dzakamboenda kupolisi zvakapera ndikati nemangu inini makutitaurira nyaya yemombe dzabiwa nyaya yakapera mumapurisa sei hamusi kuziva here kuti zvamuri kuita izvozvo nhasi makuchida kuisunungura yakati pashure pokunge maita mhosva ai inini kana yakadaro nyaya iri pano eh, mukomana hanzi nokuti iyi nyaya varamba Maita. Pamusoroi. Panofanira kupedzisa. Panofanira kupedzisa pasaririra. Sabo, maita basa. Amai imba kuida asi nokwa kuchinja gare yaka mukamamura. Zvamunoitira namba menyu ndizvo mumba mani. Menyu. Indakubvunzai mibvunzo miviri yandinokupindura. Murume wayachena makaisirei pin code? Ndikadziisira chinangwa ichocho chainiti. Orai kana musingaite chifano still makaisirei pin code? Ndozvandandikadziisira ichocho. Chei? Uchandibata. Aibatai sei? Aibatai sei makaisa pin code? Atoite vanhu vake muvillage. Amai, issue haisobatwa kunzi dzvii. Vamwe vanobatwa namameseji, vamwe vanobatwa kunzi dzvii. Kana waitoro munhu anohurirwa ndianopedzisa kuziva kuti mukadzi wakaroorwa. Vanhu vanenge kutoona baba yekupisa, baba yekupisa. Kunyepe. Unozokunzi iwe mombe dzako dzaenda na ndozaunozopedzisa wacho mombe dzako dzaenda wotozoda kumira kadya. Zvimwe zvinhu ndounopedzisa kuziva. Asi njaikwanisa kuti azive kukurumidza ifoni nokuti unobatira nevhidhiyo. Kechipiri, ine asina bhora kuti vanhu vakanetsana kupanana imba here? Kupanana imba, ati zvavari ndi murimo. Amunetsani mukadzi wenyu. Handibvunzo chete. Musingamboiti. Makambobuda here mumba mamuri? Hamubude. Chisumukai mwezogara. Unoeliminata nyaya kana uda kuzitonga guys. Eliminata munhu one by one. Handizvo zvonai. Kuti uone kwatiri kuenda. Bata henyu mukuru. Right, ini ndinoda kubvunza amai. Imi muda kuenda kushango, matorerwa foni. Sei makazoita power rokuzoti muzosvika pakurwisana? Makadii kungoenda zvenyu makasiya foni ina baba? Ndakamuti ndipe foni. Andindobva aramba. Ndati foni yangu ndikutotora chi foni yangu haisi yako. Ndikati ah alright kana unotora foni yako handizozviziva yako chini pakuenda. Ko makadii kusiya foni? Dai makasiya makati anondifungira kuti ndiri kuhura manje ndaswere naye. Matoamusira. Azvione kuti hapana zvandiri kuita inini. Ipapo zvese izvozvo kumashure ko ndakatozviita. Aitouya kana pakati peusiku ndakarara kudai so. Hamuna kupindura. Hamuna kupindura mubvunzo. Kari zuva iroro makati kusiya foni. Makaita zvenyu mukaona kuti izvi izvi zvine zvinhu. Zvike ndina kushamba. Zuva tokuona ndanowanei. Inini ndakamuti ndaida kundipa nditi. Kana iwe uchiti kundie kwandiri kuenda tevera. Zvanzi nachief Bushu makadii kusiya foni. Atezva. Ndokunga nyaya matoiona. Dzimwe dzacho mune muchitsikiswa ka munhu aita madhaka ndokuvara kuti mimupute madhaka. Teererai nyaya yemwana wenyu. Mwana wenyu it was very simple kusiya foni. Woenda odzoka kupuwa foni nani? Murume wake. Kana abatwa ka wotangira ipapo wotanga kunyengedzana. That's very simple. Naye mukuru. Matemo mune mangani? Matemo mune mangani? Matemo ini ndine matatu. Mune matatu. Mukadzi wenyu akakutorera demo, nyange akazotorerwa nenyaya yekuti mamuti tipe foni, munofungei? Ndoda kuti mupindurewo imi. Ipapo apo ndinopindura muchidimu chekuti anotenge atokanganisa nekuti chaatorera demo ini handichachiziva apa tiri kukakavadzana. Izvozvo saka imba inoda kuumbwa. Mwana wenyu ari wrong. Mubvunzo ndokuti imi mama imimi matananisa murume wenyu foni handiti? Paakakupai line, sei makatora line makazomasiya MC? Abva mazorora. Handset yake iri yake. Makazomupa pin code. Akati foni ndeyangu. Makamupa pin code. Akati ndakamuti Ah, makamupa here pin code yefoni? Handina. Same sakweni. Akaramba. Koma ani mupa kuti iwe pin code yeipapo iyi 1 2 3 4 5. 1986. Chimira ndikutaurire mama. Kumashure kwesoko handiti tichinetsana nenyaya iyo handiti yekuti akuura handiti. Aitotora foni achigara nayo achida ndichazvibata zviri zviri mafoni. Dzimwe nguva ndakatorara kuma6 o'clock pamwe sati atombomuka. Akatora maraini angu ari 2. Ndobva atogara naye akati maraini endu kugara naye ndichashandisa seni ndichazvibata zvese. Anogara kubata here? Zvazvakufana ipapo. Ko makanonokere kufunga zvamakaita kudhaya. Ndomubvunzo wangu. Ini ndakatokurazwa kuti inini iwe wakuramba uchiti ndihura handiti wandibata. Ende uye zvakakurisa muromo wekuti iwewe kuhura kwauri kuita murume waudanana naye ndakaudzwa nemukadzi wemunin'ina wake. Alright, apa imi mati ndoda mukadzi handiti muda murume wenyu. Murume wenyu muri kumuda. Saka muchagarisana seiko imimi nemurume muri kumuda imi muchirara mumba menyu? Inini zvaati hachandida inoenda handingasororika ndichimumanikidza ndangoshingirawo vana vangu kugarira vana vangu. Ndomumanikidza Alright. Matorei. Ngatinyararei. Ngatinyararei. Makore mangani? Ndine 58. 59. 59 akavhunduka kuti atsva kudai munoenda ku Eh? Ndakutoenda pakumusha nenisisi. Mune 59 imimi nhame kavhundu makura ke mukurarama kumenyimoko Ndozvakanda ndoti tichaone handirari murume mangu nekuchemberewo ndotovada chete mubhedhuru mangu akabvundu ndaida kutobvunza mwana wangu kuti makore mangani chief manditagira andakuramba ndinokoza kubatsira kuti kana warambwa chifunga kuti mwana hanzi mukadzi wangu ibonde baba vako ava vane chibage chakawandisa hana una chibage nemunhu unorima ke unouraya mbudzi kwawadira zvese zvozvo hazvina kana basa asi kana usina murume unoenda unopfugama kumapostori unogeza kuti nechivanhu unopuwa mushonga wokugeza pamwe nemunyama chinja wakuvavarira jee saka pamwe pacho panoda kuti tiyanane panapa chamba ndikupe nemwoyo wamwari kuti timbomuregerera mukadzi tombofamba naye ndimambo wakumbira manje waya kwandiri kuyananiswa ndati aimba yaikwanise kuparadzwa ida kugadziriswa pamusoro imambo Mushure mezvo tapedza nhau idzodzo nyaya yakaita kuti ndakakandiwa kauswa ava vana baba pavakasimuka vachienda vakaenda ndasara inini natezvara naivo adzimai vangu vanhu pakasara pachitaurwa nyaya yedhemeji ndobva ndaramba ndikagara ndaramba ndikagara inini atezvara vakasimuka kubva watenderera kubva wanhuka chipini Mpini wandakadiwo ndakajunga panapa. Atezvara wapi? Washamwari wakudzongorora chakamira. Atezvara wapi? Ndikubvunza vapi watezvara vacho? Kana vachityisa nongochima. No respect ka. Unowanwa zani zvikuru zviviri. Ndevapi? Zvinorwadza munhu anenge achiudzwa zvisiriizvo pamusoro pemagariro anenge makaita saka uyo anenge aiti mwana wangu angaita sei angati wako ini ndinogadzisa imba yenyu zvate zvazvinozovakokodzera singatigadzise imba yenyu vanoda kupuwa kupurera maonerenyu pamusoro inini panga ndichitaura paipa kuti ndakaona vachinyora pakanyorwa zvinhu zvangu zvokwamba pangu zvese ndakasecha ndaitozviziva ndobva ndaenda kusecha mumabhuku evanhu kalisti kacho aka kakanyorwa zvinhu zvacho zvese inzwa shamwari ikoko ikoko asati ikoko asati akuda kunosvika isusu tadzokera chete pakumbirwa namambo kuti sezvo riri dare rako rokutanga tiri kukumbirawo kuti tinzwisisane kuti nhasi madzimai odzokera chii odzokera kumba ototangira kubvira padare rino richienda mberi kana zvaramba kuchinja unongodzoka ufuta una imwe mari yauchakwira kuti dare unongouya kuti mambo kushu zvezve pamamazondikumbira paya paya hapana chiri kuchinja kumba kuti aya unotuya mhuri iye mudare munhu pamusoro ini ndakundikana ndinotemwa nodemo kana mupinyi unogara uchindorova Aiwa, atina ndozvatakuda kugadzirisa munomuka kudai kuti vasazozvidzokorodza futi amai. Inzwa kashamwari, atezvara vako vatoneswa kuti mwana wavo ari wrong nedare. Saka iwo dare ndorakukumbira nourong hwavo vanga vasingaziva kana vaenda vachinyeperwa nomwana wavo. Nhasi uno nematongero aitwa nyaya takuona kuti mwana wari wrong. Saka iwo dare ndorakukumbira kuti unombodzokera naadzimai kuti murambane pane zvino. Ah, taona kuti panenge pakatiremei. Amugona kugara mese. Because list iyo ndiyo ichangoshandiswa still kwakangoramba nhasi. Iyo yandabvarura iyi ndiyo ichangodzoka kudai kuna mambo. Saka ndozvandikukumbira kuti hamugona kunogadzirisana here. Nokuti pavanopatsanurana nyaya dzemhuri panogovanwa midziyo yakashandwa vanosafa stereki vana. Saka ndinoda kungotaurawo ndichiti nemobvunza vana vanosara nherezi kuti zvinombofamba sei. Zvinhu hazvifanani. Panouya mai vadiki hazvifanani. Ndosaka mumwe mutaura achiti amai nini havasi amai vako. Kasi anga achikanganisa nekuti vanhu kuti ndaamai kuti zviita sei? Unoona angani? Five. Kuda kuti mambo apunze imba pasana nyaya dzinogadzirika. Naamai angu unogadzirika here? Chindiudzai. Icho chakambopa kuti vaende amai avo. Kumbomira. Amai, angogadzirika here? Kumbira regero. Kana ndichida kuona kuti amai vanogadzirika here, ndada kuti vakumbire regero. Vataure zvinhu zvavakaita. Murume, ndakaita zvakati zvakati kwauri zvakati zvakati. Ini ndakumbira regero. Tangise pai? Bata. Ndinoda ndinoda kuti unzwe. Amai. Ndodzada kuti mutaure ndovapfugama. Omune dzinza muda kutanga mataura. Taurai. Andivape mukana. Munhu ane right yekutaura. Taurai. Huku kunetsana nini nababa tonetsana mubambi nevana ndofunga iva baba vanotozviziva nevana handina kana rugare pamwe chete nevana vangu nemurume iye ndofunga ivo vatonetsawo kudzitonga baba vacho nevana. Na baba ndizvozvo. Anokunetsa ndiani? Vanotogwirisana nevana ari mukomana. Vaita sabhuku ukama saka vanonetsa. Ende anotodzinga vana vacho kutoti mwana Orai shireni rako iri. Imba amai, maona magariro acho aite. Mama, magariro acho aite. Kana mukwana kwacho handina Alright. Pechire. Aiwa. Kugamai pakugamirira tinoita ichivanhu. Watsanangurira zvamuri kuvarambira zvese. Ini handisina. Wadzorerei. Dzokerai. Shamani, ndoda kuramba mukadzi wako. Ha? Ndoda kukutsanangurira zvese unoda kurambira mukadzi wako. Nokuti zvemupindi tati akukanganisa togona kuzvigadzirisa. Zvatezva tikati aiwa tezva kupinda pasiri pavo togona kuzvigadzirisa. Handindozve. Saka now isu kana zvinhu zvine zvigona kugadzirika izvi. Zvisingagadzirike ndezvipi ndozvandinoda kuti utaure. Nokuti tinoramba chidzipasa zvisingagadzirike zvacho zvaungodza mambo nevanhu veukama ndezvipi. Zvisingagadzirike ndozvomumba nokuti taane time ndozvatashupana pane munhu nezvemupini tikangoshupana chete amai ava vanotobata chinokuvadza chekuti ukasasimba unotokuvara handimukuona maronda esaya ndivo maronda esaya inzara here ndivo maronda ese aya ndivo saka ii varume ka tambotrayaonai zvaedzwa izvi. Zvino mambo pandiri kuona nyaya yepakapa kuti nyaya yaifanira kunge ichitanga kugadziriswa inyaya yekuti chakapa kuti vazoenda mumake make yanga iri nyaya yei. Pamusoro ndikaona kuti inini zvandinogarira mumba munomuka hamuna nyaya regai ndibude ndienda angorara kuno vana ndobva ndabuda ndozvandikabudira. Ndozvoita baba here? Ah, ndikati muchiti. Ah, ndinotaura ipapo. Nedzimwe nyaya. Vana vana vangu kune vana vasara ndinonzwa urombo. Zvino ndiri kutenda kuti nyaya yasvika mamuri chief sokutaura kwamuri kuita kuti zvikazenge zvadzoka uyu anouya ataure mudare kana tozowana mavambiro nokuti pari nhasi iye ni baba wacho chaiye chaiye handikwanisiri kuvachengeta vana zvavanoda kana kuti vadzimai vangu vachivabikira zvavanoda unotenge hwahwo. Saka ndiri kukumbirai kana kuti iye mwana wangu chaiye ndiri kumukumbira inini kana muvhireji mangu vanoziva hatitendere kungorambana zvisina basa. Saka ndanzwisisa zvamataura chita ndozvandikutokumbira mwana wangu Agare mukadzi. Kuti vanhu ava vavadzokera mashoko yamataura yandibata kuti vana ivo vai vachazochengetwa nayo ivo ngavachigadzirisa unhu hwavo hwavari kuita. Kana unhu hwazodzoka unhu ihwohwo ngaadzoke futi kwamuri. Mwana wenyu mwana wangu chaiye. Budai panze. Endai mwana wenyu panze mozodzoka kudare. Amai garai apa. Taurai baba musati maenda. Garai zvenyu. Munhu muroora wenyu achitaura. Taura. Murume uyu mashoko akatonditaurira mashoko ekuti inini ndikugara ndichitukwa nevabereki vangu pamusaka pekuti iwe waenda kumba kwenyu vana vanochengetwa nani? Pamusoro yamai. Pamusoro. Nai amai ava kana uchiridza ngoma uchinakidza ngoma wakuita sei? Unonga wakuitsigira unotoisunungura ndizvozve. Amai akaona kuti wakusunungura ngoma hakusiri. Vane mumwe munhu wakusunungura ngoma kwairi kunakidzira kwapfuura nokuobi. Now ava ndo baba vemunhu. Zvati muone matricks iri pa baba ava ndo baba vemunhu. Vati ndine unherera hwevana ava zvichazondinetsa. Ndoda kuti muroora wangu ave aripo mwana wavo ave aripo. Ndavati nemutaura nemwana wavo vari kusununguka. Ava vakunyangadzira kuti vaise mashoko akaipa kuti mwana wenyu akati zvakati baba ini. Kuti mimi vamavenga kugadzirisa imba ini. Zvine ndikukupai mukana. Kudai nemwana wenyu nyaya. Kunyangadzira baba venyu. Hapana goridhe amai zvakandikudzei vafana goridhe vanonakirwa nevanokupai mari asi vafana goridhe havape respect kuna baba venyu zvamukutarisira ndo zvavari Mambo vakutaura nyararai. Batsirika namai. Ini ndakati kukaringira. Ndine Ndine chipindi na Clayton Bana.